Gono Risifembere, Chitsauko 19. Kwayedza, zuva richangobuda mangwanani emusi wakateverana nokuuraiwa kwemombe. Vatete vaSekesai vakatungamirira Yeukai kunobvunza bvunza wabaya mavato. Vakasvikopfumvumara pedyo nemusuwo wegota raPasipamire umo mavaiva vavata ndokutanga kuuchira vose naYeukai vasati vataura chinhu. VaSekesai vakati, Mangwananika mazvimbakupa vachingouchira. Mangwanani mukweguru, Bvunzawabaya akauchirawo ari mukati. Mangwanani mazvimbakupa, akadaro Yeukai akwenywa naVaSekesai. Bvunzawabaya akambononoka kudavira asati agutsikana kuti ndiani. VaSekesai vakaziva kuti apa vainge vamukanga mate mukanwa nekugona kutungamirira Yeukai. Vakabva vati, Ko, magobva manyararira hwanzvo yenyu kuti zvaita seiko mazvimbakupa? Asi hamudi kumutswa mavato naYeukai kani? Kwete vatete, mwoyo wangu waputirwa nokutapira kweizwi racho. Ndanga ndabatwa nechangatira mangwanani vachibaya mwoyo, vachikwenya mhezi yokumusana. Akapindura Bvunzawabaya aine rufaro. Ko, marara zvakadiiko Mazvimbakupa naManeto? Vakabvunza VaSekesai. Haiwa, tarara zvedu vachirera nherera. Imi munoda kurera nedzisi dzenyu. Tarara ka nhai imi amai vangu, nhenha isina mavi namakukutu. Redzva mutsipa rangu riri, zienda netyaka nhongo ramutsipa. Ino muviri unotsvedzerera sewetsinza. Haiwa, tarara amai Mukone. Mune maziso anenge mwedzi wejena chena. Hamheno ka kuti imi marara sei. Akadeketerwa mwanasikana. Haiwa tarara mazvimbakupa, akapindura Yeukai. Vakazomutsawo muvato kuna VaNhopiyatavira vapedza kubvunzana VaSekesai vakazotaura kuti vombosimuka vodzokerazve zvavo. Gare gare vabvunza wabaya naNhopiyataira vakazotungamidzana vonouchirawo VaMbambara nomudzimai wavo. Vakanochonjomara pedyo nemusuwo weimba yavo vouchira. Vakauchira ndokupedza. Naivowo vakazozivisa kuti vosimuka. Nhopiyataira akabva ananga kwainge kwakuhwidzwa mwoto naPasipamire voronga kuti vachiisa mavhunze pasi pechidara chavaizoyanika nyama ichi. Vakazotanga kuwarika nyama yavo pachidara chiya iwo mabvunze ari pasi. Vaitakura mabvunze aya nehwati dzemiti nguva nenguva. Iyowo nyama yakatanga kunzwa mwoto ndokuchidonhedzerawo mafuta ayo akatungidza mwoto waiita utsi husingatosvore hwenyama. Mafuta aya akabvira kudai zvaibva zvapa mupisa waidiwa kuti uomese nyama iyi. VaMubhambara vakamuka vakabva vatorana naVaBvunzawabaya vonogara pamumvuri paya pavaiva nezuro wacho. Vaidya zvavo nyama yainge yaibva nokusasikwa kwayaiitwa. Vakagara pasi VaMbambara vakati, Ko, nhai mukuwasha, toshevedza here pasi pamire kuti timunzwe nenyaya yedu iya yanezuro? Ichokwadi kuti tinofanira kuti tibve tangoipedzesa nhasi. Asi musati mamushevedza, regai ndikupirei zvaitika iwo mangwanani ano chaiwo. Kudai zvainzi tiri kuvhima, zvaitika ndizvo zvamainzwa zviya zvichinzi chinoda kufa chinoingira. Pasi pamira azviuyira oga kwandiri achiti anoda kudzidziswa zvehumhizha. Zvino ini ndamuti ndinomudzidzisa kana imi mamubvumira kuti apote achiuya kumba kwangu. Asi ndamuudza kuti pane kabasa katinoda kutanga tamutuma. Zvino iye ati anoda kutumwa kwacho. Atoita zvekundinyengetedza kwazvo kuti ini nditaure nemi mumubvumidze kuenda. Zvino nyaya yedu yabuda zvakanaka ndaona kuti mukomana wacho Ane shungu kwazvo dzekudzidziswa kupfuura zvinhu zvemhangura. Zvinhu kana akadai ndiye asinganetse kutuma kuhwedza zvino. Hongu kani. Ndazoyeuka kuti ndakazvinzwa kuti mukomana wacho ane shungu kwazvo dzekuda kudzidziswa zveumhizha hwokupfuura asi kuti senherera kudai hapana akambozvipira kumudzidzisa. Chokwadi, apa paita ndyiro chaiyo inoita kuti aende kuHwedza kunotitorera hona yemhangura achida asingadi. Nhai mukuwasha, zvino anonoiwana sei hona yemhangura yacho kuHwedzako? Vakabvunza VaMbambara. Izvo baba harisi dambudziko kana imi mamubvumira chete kuenda Imi munomutuma ini ndotsanangura zvose zvinodiwa nezvandichaita kuti aende imi muchinzwa. Chandinongoda imvumo yenyu chete iyewo achinzwa. Akadaro Bvunzawabaya. Kweteka mukuwasha, iwe chimutumaka ini ndiripo nekuti ndikati ndimutume ini akazondibvunza mibvunzo iri maererano nekucherwa kwemhangura yacho handingazozivaka ini. Zvino Zvemvumo ndinopa iwe uchinzwa zvino iwe wozomutumawo ini ndichinzwa. Ndichamuudza kuti tiri pamwe chete panyaya iyi. Inga nyaya yedu iri kufamba zvakanaka chose. Zvino ndagutsikana kuti vadzimu vedu ndivo vari kutitungamirira chokwadi. Kudai pasi pamirango bvuma chete kuenda kuHwedza zvakanaka, vakadaro VaMbambara. Varume vaviri ava vakabvumirana pazano ravo iri. Vakamushevedza. Pasipamire paakanzwa kuti aidiwa pavaiva navakuru vaviri ava, hana yake yakatingura ngoma yembakumba muchipfuva chake. Sezvo aisaziva zvaaizoudzwa, muviri wake wakambotikitira. Akazozvishingisa ndokuzosvika azvityora kwazvo. Akatanga kuuchira achiri chinhambwe oti, Ndisvikewo vana baba, achigarira nochokure. Swedera pedyo pasi pamire, mashoko atiinawo haasi ebaridzira. Vakadaro VaMbambara. Vakaenderera mberi voti, Unoona pasi pamire mwanangu. Hongu une ndoro achiuchira. Kuda pari zvino wava kuziva kuti murume uyu wandiinaye ndiyani. Vakadaro vachinongedzera Bvunzawabaya wetembo Mazvimbakupa muwota. Ndiye mukuwasha wangu mukuru achazova murume waYeukai. Zvino zvinoratidza kuti kana iwe ukazenge wabudirira pakuva mugariri wakanaka, kutangira pakuteerera kwako nhasi, pane kwandinoda kukutuma kubudikidza nemurume uyu, ungazova mukuwasha n'ina wake. Uchayeuka chivimbiso chako here musi wawakandikumbira kuti ndigokubatsirawo kubuda mugota kana watema ugariri hwako pano? Handiti wakati chero kwandinoda ndikutume uchaenda? Basa ripi randinoda ndikutume uchaita? Uye uzive kuti basa romugariri kuita zvinodiwa natenzi wake. Zvino basa riya rawakavinga nenzendo dziya dzawakavinga zvamuka. Zvino zvinhu zvandiri kuda namawanirwo azvo nepazvinowanikwa zvinowanikwa nemukuwasha wangu uyu. Saka ndinoda kuti akutume ini ndiri pano ndichinzwawo. Achakutuma nemvumo yangu saka ndini wakare ndiri kukutuma. Ndichafara kwazvo kana ukagona kuzviita. Ndizvozvoka pasi pamire. Ndizvozvo baba, ndinobvuma nokuti ndizvo zvandakavimbisa izvozvo. Mukomana wekutuma ndiyeyu mukuwasha. Chimutumai zvenyu Mazvimbakupa, vakadaro VaMbambara vachimupira kuna Bvunzawabaya. Mazviita Unendoro. Ndinotenda chose kuti mapa mukomana uyu mvumo yokuti timutume. Zvinhu zvamuri kunyanya kuda imi Ini ndinoziva pazviri. Zvino, chinzwa iwe mukuwasha n'ina pasi pamire. Handiti wambondikumbira mangwanani ano kuti ndikudzidzise zveumhizha hwekupfuura zvinhu zvemhangura? Vakabvunza vabvunza wabaya vachida kuti VaMbambara vagutsikane. Hongu, ndizvozvo chaizvo zvandakumbira Mazvimbakupa, akapindura pasi pamire achiombera. Hiha! Zvino ini ndazvipira hangu kuti ndizadzise nhuna yako baba vedu ava vachinzwawo pano. Kunyangwe nababa vedu ava vatsinhira kuti une shungu kwazvo dzekuda kudzidza zveumhizha izvi. Asi kuti vanhu vemunzanga ino vakakukonorera zvombo zvavo kuda voita godo rekuti ungazovadema mangwana. Zvino chido changu ndechekuti iwe ubva wava mhangami yavo vose ivava. Kuda pari zvino wava kuziva kuti ini ndini mhangami yemhizha dzose dzemuno maNyandoro. Zvino ndinoda kuti mugova nemhangami mbiri chete ini newe. Nekufamba kwenguva uye nekuteerera kwako unozopedzisa wava nezvombo zvose zveumhizha. Ndinoda kukusiira nhaka iyi. Hongu, hauna mhou inokumira mhuru isi yayo. Asiwo, kana yafirwa nemhuru duku hairambe kuyamwisidza imwe mhuru kana yorwadziwa nezamu nokuda kwekuwanda kwemukaka. Ini handina mwanakomana mukuru pari zvino wekuti ndidzidzise basa iri. Zvino, ndazvipira zvangu kuti uite semwana wangu wandinosiira nhaka iyi kana wabvuma. Zvinoka, ngatichimbotanga nezvekukutuma izvi. Kana tabvumirana tozorongerana nezvekuti umbosvika kumba uone nekudzidzira nezvishoma zviripo izvozvo. Asi newewo kana uine shungu unotozvionawo kuti zviri nani kuti uende kwatiri kuda kukutuma. Pasi pamire. Unoda here kuti tikutume kugomo reHwedza kuti unochera mhangura inova ndiyo inogadziriswa mapadza ose aunoona aya nezvimwe zvose zvemhangura? Kana waenda, unouya neinonzi hona yemhangura. Unoda here kuenda? Akamutarira kuti dwenene kumeso. Pasipamire haana kubvuma nzeve kuti dzainge dzanzwa zvakanaka here. Mushure mechinguva akanyarara akazoti, Ndinoenda ndega here sezvo ini ndisingakuzivi? Kwete, hauende wega. Unoenda navamwe vanokuziva. Kana iwe wabvuma kuenda ndozokurongera zvimwe zvose zvaunofanirwa kunoita. Handingakurongere usati wandiudza kuti unoda kuenda here. Handiti unopaona? Akadaro Bvunzawabaya. Kana ndichizoenda nevamwe ndinoda. Hameno tigenge tichizvionawo munziramo. Ndinongonzwa navanhu kuti hazvisi nyore uye masango akatakura zvinhu zvawo uye makororo anopamba zvinhu zvavanhu vachisiya vavauraya. Asiwo kana vanhu vakawanda zviri nani. Handiti mati munobva mazondidzidzisa zvoumhizha kana ndadzoka? Akabvunza Pasipamire asingade kuratidza kuti abvumira padenga. Hongu. Nhamo yangu pari zvino ndeyekuti hona yemhangura yekupfurisa zvinhu zvitsva handichina yapera. Kana ukauya kumba, kungoorora chete zvimhini zvamapadza kanawo zvimwe zvakadaro zvokusandura nokuorora muvira. Asi iyo hona chaiyo ndiyo pasisina. Zvino, kana ukanouya nayo, sezvandinoziva kuti unouya nayo, zvino nhuna yako yobva yapera. Handingokudzidzisa zveumhizha chete kwete, pasi pamire. Baba vaMbambara vachakuudza zvimwe zvavachakuitira, neniwo ndichizvitsigira sezvo vari ivo muzvinanyaya. Baba une ndoro, Muudzei zviya zvamambondiudza kuti muchamuitira kana aenda kuHwedza akanouya nehona yemhangura iyi. Vakadaro VaBvunzawabaya vachitarira kuna VaMbambara kuti vadavire. Chinzwa iwe pasi pamire nyakudirwa. Kana iwe wanouya nehona yemhangura iri kurehwa iyi, sezvo iwe unenge waenda nemhaka yokushandira ugariri hwako pano, Ndinonzwisisa kuti rwendo urwu harwuzi nyore. Naizvozvo semubairo wako, ndinobva ndadzima makore ako ose awanga uchatema ugariri uri pandiri. Unenge wapedza. Chinenge changosara chete kumirira kuzotora mukadzi wako. Paunongodzoka chete, ndinobva ndakuratidza mukadzi wako. Zvozova kwauri kuti unoda kumuroora rinhi. Paunongodzoka chete nezviri kudiwa izvi unetenge wapedza ugariri hwako. Kana ukadzoka svondo rinouya chairo watopedza ugariri hwako, mukadzi wako wava naye. Handidi kuti ndirambe ndichikutambudza mwanangu. Hezvi uri nherera, hazvina kunaka kutambudza nherera. Mwoyo wangu unondirwadza izvozvi. VaMbambara vakapedzisira votoonekwa semunhu airwadziwa mwoyo nazvo. Baba, baba Unendoro, ndiri kukunzwisisai here chaizvo? Baba, mati ini ndikangonouya chete nehona yemhangura iri kudiwa iyi, hugariri hwangu hwapera mondipa mukadzi? Akabvunza atambura nokufara. Kana kugara chaiko zvakatsiga ainge otadza. Hongu, ndizvo zvandareva mwanangu. Unetenge wapedza kutema hugariri hwako. Vakatsinhira VaMbambara. Pameso paPasipamire pakasekerera zvekuti kunyangwe nemunhu aiva kure aitozvionawo. VaMbambara naBvunzawabaya vakafadzwa nazvo. Pasipamire akazoti, Baba maita zvenyu. VaBvunzawabaya, Mazvimbakupa mandinonokera kundituma. Nditumei. Nditumei baba vasati vasandura mwoyo uyu. Pasipamire ainge zvino otadza kunyange nekufema chaiko nokuda kworufaro. Akafara zvekutenga achasimuka. Akazoramba akamira namabvi akatarisa VaBvunzavabaya kuti vachimutuma. Chimbomira zvako Pasipamire. Nhasi uchazoziva kuti pasi pano pane vamwe vanhu vanokuda. Zvatichakuitira zvakanaka hazvisati zvapera. Kana wangouya nehona yemhangura iyi, ini ndinozokupa mubayiro werako badza renjanji neserima. Kana wabudirira pakuva mhizha chaiyo, ndinokugadzirira mvuto yako ndokupawo nezvimwe zvinofanira kuva nemhizha. Saka uchatanga zvoumhizha izvi usina kunyanya kudikitira nekuti unenge waita basa rakanaka kwazvo. Zvino uchada vanhu vakanaka zvakadii? Ndizvo zvandanga ndichikuudza mangwanani zviya izvi iwe uchingokahadzika. Zvino hazvisi zvapera here kwatiri? Zvasara newe. Saka zvava kwauri pasi pamire kuti upfumbate hupfumi huviri uhu namaoko ari maviri, hwokuti hwokudzidziswa kuva mhizha nokubva wava nezvombo zvakowo zvebasa iri, nehwekupedzisa hugariri hwako wobva wapiwa mukadzi wako namapadza maviri pamusoro anoti renjanji nereserima kana wangonouya nehuna yemhangure yatiri kuda. Vakapedzisa kutaura vabvunza wabaya. Pasipamira akamboti zii akatsikitsira pasi mushure mekupetwa kwakaitwa nhau iyi navabvunza wabaya. Miromo yake yakatanga kutamba tamba. Akaedza chose kudzikinyidza zvaiva mumoyo make zvikaramba. Ziso rorudyi rakaregedzera bvachupfachu remisodzi iro rakabva rakunguruka nedama. Rokuruboshwewo ndokudziurawo hwidibiro yainge yamboramba yakadzivira mimwe misodzi ndokubva misodzi iyi yakungurukazve pasi. Misodzi iyi yakabva yaperekedzwa nekupfukura kune simba kwazvo kwakadhashuka kuchibva muchipfuva chake. Akabata kumeso ndokuchema akadaro asingadudzisi mazwi. VaMbambara naBvunzawabaya vakangorega zvakadaro asi naivowo vakamboshungurudzika chose mumwoyo yavo. Shungu dzaPasipamire dzakaserera akati, Ndine hurombo kuchema pamberi penyu vana baba. Ndachemedzwa nerudo rwenyu kwandiri. Ndachemedzwa nehunherera hwangu kuti zvino ndobatsirwa nevamwewo vanhu zvavo vasiri hama dzangu dzeropa. Ndabva ndafunga kuti zvimwe ndibaba vangu vari kunditungamirira zvose izvi pamwe chete nemidzimu yangu. Saka ndizvo zvandichemedza. Zvinhu zvamandirongera zvakanyanya kunaka zvokuti zvinochemedza. Ndizvozvo chete chete zvandichemedza. Zvino chindiudzai mafambiro nemaitirwo azvo kana ndavako kuHwedza uye kuti inonzi hona yemhangura yacho ndinoiwana sei? Akabvunza Pasipamire nezwi rakapfava. Kucherwa kwemhangura kuHwedza hakungoitwa chero nguva Pasipamire. Mhangura inocherwa mumasutso panguva yechando sezvo basa racho richitikitirisa. Chirega kutange kwasutsa mugoenda mumwaka unotevera. Pari zvino vanhu vekuHwedzako vanotova mushishi yokupedzisa kupfuura mapadza nezvimwe zvakadaro nokuti mvura yomunhuruka yava pedyo. Vanhu vatova munguva yokugadzirira zvokuti kana mvura yangorova pasi chete vatoparura mvinga. Asika, panguvawo yose iyoyi kusvika kwasutswa, ndinenge ndichironga navanhu mobatana. Nokufambawo kwenguva ndichange ndichizongokuzivisawo maererano nezvose zvamuchanoita ikoko. Kudai pasina gumbo rangu randakakuvadzwa kare iri, rinondirwadza kana ndikafamba rwendo rwurefu netsoka, tingadai taenda tose. Hauone nguva dzose ndichinyanyotasva nzombe, kufamba kwandiri hazvichagona. Kuhwedza panguva yangu chaipo taipaita apa. Asi nemurume wamuchaenda naye iyeye anonzi Mudziwepasi, haiwa, kunyange ini handisvike paari. Ndiye chaiye nyanzvi yezvekuhwedza. Kana muina iye hapana chandinombotya, munofamba zvakanaka. Pose paunenge wabvumirwa nababa kuuya kumba kwangu, unouya zvako ndichikudzidzisa kupfuura zviripo. Takamirira hona yauchanouya nayo. Newewo ndinenge ndichikupirawo kuti ndasvika papi nekuronga nezverwendo rwekuHwedza navana mudzi wepasi. Tabvumirana ka pane zvose zvatataurirana tiri vatatu pano pasi pamire? Akabvunza Bvunzawabaya. Vana baba, ini ndabvuma zvose zvataronga pano norufaro rukuru kwazvo. Handina kumboziva kuti munondida zvakadai. Ndichaitawo zvose zvinokufadzai vana baba, akavimbisa Pasipamire. Varume ava vakazoparadzana vapedza nyaya yavo iri ruri rufaro rwega rwega kune mumwe nemumwe wavo. Pasipamire akadzokera paiva naVaNhopiyatavira navana Dambudzo naTaruvinga vaisasika nyama kuti iome. Akaona matanda ava mashoma asi basa richipo. VaNhopiyataira vaivedzenga imwe nyama kuita midzonga vachizoiturika pachidara chiya kuti iome. Yainge yaratidza kuoma yaiturikwa pamutariko wegavi kuti ifurwe nemhepo ichinyatsooma zvakanaka. Pasipamire akabva atumwa kunowedzera matanda naNhopiyataira. Akaenda musango kumatanda mupfungwa dzake nemwoyo aiti Kunyepa chaiko. Ndini here uyu ava kuzoenda kuHwedza kunozvicherera mhangura chinova chinhu chandaishuva. Chokwadi regai ndizochema paya. Ndanga ndichichema kuti mudzimu yangu kubva yanditambidza gomborero rakadai namaoko maviri ndoiitireiko? Ndizvo chete zvandichemedza. Zvisinei, kuHwedza kwacho ngandikuende. Handichisiri mwana anonyengedzerwa kuti akabata nhengure onzi rasa gunguo. Ndingangonouya nehona yemhangura kuti ipfumise zvayo vana Bvunzawabaya kuti ini ndakapfuma kare here? Kuti ini handidi kupfumawo here? Zvaitika zvaitika ko handiti ndini ndinenge ndaenda kuHwedza kwacho here? Handiti ndini ndinenge ndanochera mhangura yacho here? Handiti ndini ndinenge ndanouya ndakatakura hona yemhangura yacho here? Zvino ka, kana zvakadaro inenge iri yangu kwete yaBvunzawabaya. Zvose izvi ndinozviziva kuti kuronga kwaBvunzawabaya chete. VaMbambara vanozvizivirepi zvemhangura? Zvino Chandinoziva ndechekuti ini ndakatemera VaMbambara ugariri kwete Bvunzawabaya saka hapana hona yaanombowana Bvunzawabaya. Kana achida anonotsinhanisa nemombe dzandinenge ndareva ini. Mukati zvinobuda izvozvi? Kunyepa chaiko. Kana zvikabuda chete ndatopfuma ini noupfumi ihwoyu chokwadi Yeukai ndinomutora chete. Ndingatomurega kana ari iye anenge atoramba kwete kana achitondida zvake. Handiti vekwaMbambara vanoda mukwasha mupfumi? Zvino kana ndikauya ndiri mupfumi chete chokwadi Yeukai ndatora. Ndinosvikomutsikinura kuna Bvunzawabaya. Kana akachenjera ngaachifanomutora ndisati ndadzoka. Ndikadzoka asati amutora ndinosvikomutora ini. Handingajaidze makudo neanokamhina ini. Chokwadi. Ndikaenda, urombo hwangu hwatopera. Chiregai ndiende nematanda aya ndanonoka. Akabva atakura matanda maviri pafudzi odzokera kumba. VaMbambara vakasara vosimuka vombonomutsana navamwe kudare. Bvunzawabaya akati aisara zvake achimbozorora panzvimbo pavaiva vari apa. Naiye akati nechemumoyo, Muranda uyu pasi pamira anofunga kuti ndiri benzi here ini? Ndingamupfumise mumwewo munhu zvake nekumudzidzisa humhizha? Chii chandinozowana panherera yakadai isina chainacho zvacho? Chandiri kungoda ini chete ndechekuti anouya nehona yemhangura zvopera. Basa rake nderekutumwa chete. Handiti muranda akagarira mukadzi? Chete takangokurumidza kumuvimbisa zvinhu zvakawanda mhani. Kuona kwangu kunyange kudai VaMbambara vanga vamuti iwe uri muranda wangu, ndinoda kukutuma kuHwedza sezvatakabvumirana, chitumwa naBvunzawabaya pasina chaanombovimbiswa kunyange kutapudza makore ake ehugariri. Chokwadi, angadai angoenda pasina dambudziko. Iyeni ndini ndinongofunga kuti kuda zvimwe angarambe. Ndini ndazvitswanya minwe apa. Zvino handiti zvandamuvimbisa badza renjanji nereserima ndini ndatozvitapudzira hupfumi. Regai atange aenda. Kana akanouya nehona yacho yemhangura ndichaona zvandichaita kuti ndisamupe mapadza iwaya. Ndinomuudza kuti hona yemhangura yauya nayo iyi ishoma pane yandaida kuti auye nayo. Saka kana achida mapadza iwaya atodzokerazve mwaka unotevera kunotora imwe. Kana achida kupfuma anofanira kuenda kuHwedza katatu kana kana sezvandakaita ini kwete kuti ndipfumise mumwe munhuwo zvake, mugariri zvake. Ndinofunga kuti paachazoona kuti Pfumisai ndewangu achachema akazviuraya chete. Hatisi kuziva kuti Pfumisai akapihwa kwatiri isu vapfumi vana Bvunzawabaya baba imii. Zvino paachati kushaya Pfumisai akati kushaya mapadza hameno zvake. Badza chete raanowana nderaanopihwa naVaMbambara rokuti anotsvakisa mumwe mukadzi semuripo wake wekuenda kuHwedza. Munhu achatombowana ndivo VaMbambara nokuti ndinenge ndichinyengerera vakadzi vavari kundipa ava. Kana dziri mombe nembudzi zvandakavimbisa, hayewa, izvo vanozviwana nokuti ini ndinenge ndapfumawo navakadzi vaviri nehona yemhangura. Zvekuti mombe dzangu nembudzi zvinodzoka namapadza maviri acho andanga ndati ndizopa pasi pamire, andisisamupe zvino. Saka hupfumi hunenge huchienderera mberi. Chokwadi, hurombo hunopofomadza. Pasi pamira anoti mwoyochena ndeweibere kurinda nyama yembudzi. Ini chaiye mwoyochena wangu ndewekunyengetedza murombo, nherera, mugariri kuti ndimupfumise zvangu neruzivo rwangu. Pane n'anga inoratidza munhu gwenzi? Hakuna. Chiregai ndimurongere aende tigozoona kunowira tsvimbo nedohwe. Akazvivaraidza zvake Bvunzawabaya. Bvunzawabaya akazosimuka otwasanudza makumbo achienda paya paisasikwa nyama. Vakangosvikirana napasi pamire uyo ainge adzoka akabibidza matanda maviri pafudzi. Vachionana mumwe nemumwe wavo akangoti nechemumoyo, Ahiwe, ati adii, achangwara zvake. Ita zvandiri kuda chete. Chokwadi, chiri mumoyo chiri muninga, hapana anochiona. Vaiti vakatarisana vosekana. Mumwe nemumwe wavo aiseka hurema hwomumwe nechemumoyo. Mumwe nemumwe wavo aifarira zvinorongwa zvichatevera achiona kubudirira kwazvo maererano nezvaiva mudundundu make. Iyi yaingova pfimbi yake oga. VaMbambara vakazouya vakatungamidzana naGuyo kubva kudare kuya. Vasvika paiva navamwe vaisasika nyama apa, Guyo akati, Une ndoro. Munongozivawo kuti nezuro manheru ndakadzipwa nenyama ndikasara paduku kufa. Pakasvakuka nyama yokundidzipa iya handina kana kuzomboiravira. Chingondiravidzaiwo nhasi. Kungotaura izvozvo chete kwaakaita, munhu wose akabva apwatika kuseka. Vayeni vana Bvunzawabaya naNhopiyataira vakazoyeuka kuti ndiye murume uyu ainge apotsa afa manheru apfuura. Zvakangovashamisawo kuti murume aida nyama zvakadai. Akazopihwa nyama yaakazozvigochera ndokuidya akadzikama sezvo painge pasina waitya kuti angamupedzere. Vakatozoswera vobatsirana basa iri naiye Guyo. Musi uyu nyama akaidya achingoita paduku napaduku kana oenda kunoitanzira pamutariko uya wegavi. Vose vaifara zvavo. Nyama yose yakasasikwa ikaswera ichifurwa nemhepo kuti ichinyatsooma. Ndatenda nekuteerera kwenyu.